Ndakandiri kutarisa kuti last week paitaurwa nyaya yokuti ndaisimbokuzwai Mwari nenzeve dzangu, asi zvino ndava kukuonai nameso angu. Jobho achitaura nyaya iyi, ukaverenga mumashure asati asangana nekuedzwa, bhuku inoratidza kuti Jobho akanga ari mumaoko aMwari. Jobho akanga akapoteredzwa, but nekupoteredzwa kwake ikoko haana kuona Mwari, but aita zvekudzwa. But asvika munguva yekuti zvanga zvakamupoteredza zvabviswa paari, zvanga zvakavhara kuti asaone Mwari zvabviswa, ndopaari kutanga kuchiona kuexista kwaMwari. Wakamboona kuti kana mari iripo nebasa riripo, zvese zviripo. Unogona kuzwa munhu achiti Mwari anopa, Mwari uyu ndinomuziva ine, Mwari uyu anopa vanhu mabasa. But nekuti iwe hauna kumbobvira wakaritsvaga ukarishaya, hauna kumboita prayer yekuti Mwari ndinodawo basa, saka hauoni kushanda kwazvo kuti hazvisati zvaitika. But paunotanga kurishaya ukaona mumwe munhu achinamata pamusoro pebasa, now you understand, because waiita zvekudzwa, but now you are in the field wakuzviexperience practically, zvakutanga kuexista muupenyu hwako. You are now seeing God kuti alright, kana tichitaura kuti Mwari anozviita, apa ndo pazvinoitwa. Ndinogara ndichitaurira vanhu kuti theory haisi practical. Ndakaita fashion and fabrics kuchikoro. Theory, kune vasikana vairova theory zvekuti tu indasinaoni kana chinhu. But ukanditi handei kupractical, unonyeperwa jira ndaibatanidza. Hakuna ndaibatanidza jira. But vamwe vaiti vakabvunzwa kuti what is grooming? How do you make a sieve? What? Waiimba nziyo. But let's go to practical. Hakuna nechaizikama ipapo. Tine vatendi vekuti they hate the word of God. Jehovah anoporesa. They hate the word of God. Jesu unopa mabasa. They hate the word of God. Jehovah unosimudza marombe. But iye haasati ambosimuka. The word of God is so practical. Ndinotenda kana wakagara kudaiso, tiri muklasi imwe chete, tiri kudzidza theory imwe chete, but when we go outside there is a practical field where we want to see God manifesting. Paul anotaura kuti the word of God is life. This word is a living word. Ndinofanira kutarisa nokuverenga, kwete kuverenga mubhaibheri, but I have to look at you, then ndoverenga ivhangeri yaKristu. Kana ndada kuona vakasimudzwa naJehovha, ndinoti huyai muone kanodzirasa, because bhaibheri soko raMwari rinotaura kuti kupupura kunopfuura kuparidza. Akawanirwa nyasha akati ndaiwa ndakarwara gumbo, uri kuchiona. Ndataneta na Jesu mubhaibheri, ndaneta neivhangeri yokubhaibheri yekuti haina zuva rainoexista muvana vevanhu, inoparidzwa but kuvanhu hairarami. But ndauya the existence of the word. The word of God has to manifest in your life. Tinofanira kukuverenga iwewe, tinofanira kuzviona pauri iwewe. Amen. Glory be to God. Amen. Today I've come to give an order. Toda kupa order. Toda kupa order. Hapana chimwe chandokuda kupa order. Tera musa. Andina kuenda kuchikoro straight. But ndinoziva upya. Hallelujah. Ndaiverenga zvangu during the week. Ndichitsvaka kune vanhu madoctors or mascientists whatsoever.
kana ndatadza kubatsirana kuraimozogadzirisa kuchikoro kwenyiko but for today nyasha vadziwana ndandinozvakuruda kutsanangura. Ndaiverenga ivhangeri yaKristu pakatanga ndichitaura nyaya yeblood, ndikaona kuti zvinonzi ropa rinogadzirwa kunonzi kumamaros. Hallelujah. Ndo kunogadzirwa both cells, white and red blood cells. But ivhangeri iyi nyaya iyi pandaiverenga yakandiudza kuti pati mukugadzirwa kwezvinhu izvi pane chirwere chirimo chinonzi sickle cell disease. Chirwere ichi chinonzi it is a disorder of blood inoinheritwa from both parents. Hallelujah. Disorder. This is inonzi disorder. Ukaverenga padzasi pacho ndakati ndinoda kunatsodzwa nezvenyaya yakati dzike padzasi pacho zvikanzi red blood cells are so secure, he are so flexible, anofamba zvakanaka mumaveins what but chinhu chinonzi sickle disease kana chapi iyo inonzi disorder iyi kana yasvika inotanga kuti kamwana kasakure zvakanaka, maziso haataki kuita zvakanaka, bati zvirwere tinotanga kunyutswa. Chikonzero chaitika chipaitika disorder muropa. Ndatinda vaya kuzopa chiunda ivhangeri handina musoro magosa, munhu anozvipira ega. Nyaya yeota ndoyandauya kuzongoita. Unoona tine vatendi vekuti vakatenda kuti Jesu mwanakomana waMwari. Satani unozwa akagadzira nyaya yake achiendera aheti nevanhu. Apa kana usingawirirani neni unongonyara hako, kana wakomborerwa napokotameni uri ipapo hazvimanikidzwi. Unoziva Satani akagadzira zvakanaka. Ndakadzidza Shona, ndaifarira Shona Stereka, ndakwenda kure but ndakaipasa Oliver ikona ndicharawo. Shona ndakaenda mulibrary ndichinotsvaga rimwe bhuku rinonzi Remutupo. Ndaida kutsvaga kuti zvaimboitwa sei. This was a ritual yaiitwa. Masvikiro odaidzwa ogadzikwa, madoro obikwa, mhuka yamunoda kuyera iyoyoyo yaitorwa yovhenganiswa nemushonga, zvavhenganiswa maitemerwa nyora. Ndinotenda kuti vakadzidza zvinonzi kana ukaita chironda kana kuti ukachekwa pabhonzo rako nyangwe waora, vanhu vakanotarisa vanozwa kuti wanga uine mawanga 7 but pasisina nyama yacho, zviri pabhonzo rako. Zvonzi mubhonzo ndo munowanikwa anonzi mamaro zvinonova ndo munogadzirwa chiropa. So madhimoni anga akangwara aiziva kuti kana tikakuchekerai humbofu uri kundosikonokonekita muropa renyu. Kana wapinda muropa whatever chamuchazvara chine ropa rehumbofu mamuri. This is very controversial, you know. But rekandivhure chokwadi. Mumamaro ndo munogadzirwa ropa. Ndobva machekwa inini. Nyora ndokubva yanodhidha kusvika pabhonzo renyu. Munova ndo mune mamarosi macho muri kugadzirwa ropa. Maona disorder kwepengeni. Ukuri kutambira disorder. Ini wangu ndakauverifya mtuku. Very careful. Ndakana chitamba nondozoke gule. Because I know. Hallelujah. Zvinenge zviri mumablood. Zvotanga kuchidrive. Mwana wakuchazvara ini. Ndaropa renyu already rine ropa rabofu. Ndosaka uchiona ukaenda kugweru kana kukweka. Masiwa ndawokugwekwe ndawokugweru wakafanana. Nekuti zvakachekerwa muropa. Hauite wokubvunza kuti uyu ndiani. Unozoona kuti apa paita masizira. Unozoona kuti inhofu yemukono iyi. Unozoona kuti vantu vasoka.
zviri muropa. Ndopakatangira disorder. Chechi ndokubaridzirwa Kristu, ndokubva tatendeuka. Mimwe zvimwe zvita unoita kuti kuanalyze chinhu hachisi chitadzo. Ndakana muchinzi manjenjenje ganda revakadzi, Bhaibheri shoko raMwari roti do not commit adultery. Murume ngaaite mukadzi mumwe. Dai zvakanzi manjenjenje ganda remukadzi, taiziva kuti munoita 1. But maiswa mumupanda 2 muva vakadzi ndokubva mai. Now pandai vhura rangu ini, pandai tarisa wangu mutupo, pamberi pacho panozi isu tive kwachivi. So vanoti maita chivi, vanomuka masikati ngwe. Ndaitarisa kufamily kwedu tichikura, ndokuona kuti nyango tikamukuona 3 o'clock tichimopa mombe inomboti itizi kusvika zuva rakwira kuti paya nekuti masikati ngwe pazadziswe ndazviri muropa. Hallelujah. Chiboweva maoko mauri papa. Glory be to God. Ndakatanga kuchitsvaga kuti ndoba zvakatangira zveusimbe ndoba zviya. Ndikati alright. Ndakatanga kupedzana nababa vangu kuti chituko chenyu ichi handichidi. Kazoneko usisina kukwana. Ndikati but this is disorder. Ndazvaudza unyope muvana vevanhu. Hakuna chinoitwawo mangwanani, zvese zvinoitwa zuva rakwira. Inotanga kudzikama mombe rakwira, ndoda kunotanga kuti kungotenderera zuva rakupisa dzakutokumurwa kuenda zuva vhiki muchiri makondiwa rimwe vamwe vane 5. Chikonzero chii zviri muropa renyu. Kune vamwe vanhu vari kurarama ipapa, kana ukazvironda zvakanaka zvekusarorwa kudzinza zviri muropa. Pane panotomboitika nyaya yekuti mudzinza kwababa mukuru kunoita hwana asina, wamwe hawanonzi ngavaende. Kwababa munini kunoita hwana asina, umwe anonzi ngavaende. Ndazviri muropa. Zvino ndauya pano inandi ini kana ndigamuchira ropa raKristu hausi mucherechedzo kwandiri. As spiritual, I am receiving the blood of Jesus, and that blood is going to change my identity. I'm going to plant the DNA of Jesus Christ in me. Unozwa chii? Makaiswa tracker. Mazuano phone, mazuano mafoni anoti kune inoti mobile tracker. Kana ukaibirwa unogona kuziva kuti iri kupi phone yako inani nguva iyi zvakamira sei. Unotosenderwa message izvo zviri pakati. Zvakamira so. Vanhu vagoitsvaka vakaiwana. Vanhu vakaisirwa tracker naSatani yokuti mufambai henyu, kana vati fambe vati tichakubatai nyange mukasaenda kunobika doro, vati panongonzi mhofu chete imimi munei muri kuti apewa papa, ipapo ndamakaiswa kaflash. Munoripota kune database, munoongororwa kuti muri kufamba sei, muri kubva kupi muchienda kupi. Glory be to God. Ukaona that's why zvimwe zviri mufamily zviri so similar. Uyu akarwarawo nemudumbu akabva afa, anotera anorwara futi namobva afa, anotera ubva arwara namofuti obva afa. No, chii chiri kuitika? Chirwere ichi chiri muropa renyu, chinomirira chete kuti umwe atanga aenda chobata munhu. Ndazvakaita kuisirwa muropa renyu. Ndauya kuzopa ota whatever zvakapulantwa muropa rako, wega uripo oro usipo, nemadzitateguru here kana nababa vako, ndinorayira muzita raJesu Kristu, iwewe une ropa raJesu mauri, the blood of Jesus will bring difference in your life. Uchasiyana na tete vako, uchasiyana na mkoma wako, da une ropa raJesu mauri.
kudzwa dando vereka Revelations bana but it by his blood he made us a kingdom and the priests of God. He made us a kingdom. Ukaona zinaona kuti we were belong to another kingdom before this kingdom. Ndogo patazo torwa na Yesu leropa rake ndogo kunzwa kuna imwe kingdom ya Yesu yane ma principles akasiyana ne kingdom yekwa na mofu ndaiko koma musika visita ibira iko mangamsika na matu maru ndoko ainzika na sekuru mwana akuenda kubasa sekuru mumuchengete mwana woenda kunochengetwa na sekuru ndakaita sesera kanaka rekuti ndiri ku primary pana sekuru wangu ndo pandakaberekwa kwakaita bhuru remusha ranga rakatumidzwa zita takasvika a certain time yakuti tanga tisingachafudzi mombe tikaenda, this is real, tikaenda naro kumombe hakuna yaidya munda muro yaidya mombe yangoda kumhanya mumunda asvika ipa yakuita munhu chaiye musuwa yakauraiwa zvakananzi chinokumbira wamavhezha pindai mumba haina akaitina yakapinda mudanga kuti gwedenu kwakuiswa tambo yakamira kwakubudiwa nayo kwakufukidzwa jira jena kwakuombererwa mutupo uchiitwa hungwe mauruka yapedza so mombe yakazvowa 3 times mururu ndokubva dzarohwa kuna nambuya kune mbuya dzechinyakare chaidzoka mururu ndokubva yarohwa zvikanzi chisaidemo indasandaverenga wahambana Romans Bible zvekuti ndisatye dzakabairwa zvivanze ndakatoirowa nyama but I experienced kuti this thing is real. Zvinotemerwa muropa renyu, zvinoitika muropa renyu. Ukaenda kuna Leviticus chapter 7 inotaura zvakanaka kuti nekuti upenyu hwemunhu huri muropa. So Satani akazviziva kuti pandinoda kubata mari yenyu ndinoshanya kuropa, pandinoda kuisa chirwere ndinoshanya kuropa. Ndosaka kana chirwere chisingadzenda munotestwa madziwa kana mumati chokera munotestwa ropa. The devil knows where to touch. Glory be to God. Now panapa patauya panapa tauya kuzochinjwa identity with the blood of Jesus Christ. Rinonzi hakuna kutengwa neropa rinoparara rakafanana nesirivha kana goridhe, but pakatengwa neropa raJesu Kristu. Iro ropa risingaperi simba ndakatengwa neropa raJesu. Mune simba rino imo muro rekwa o mune simba hazvina basa kuti chirwere chakunacho chinomhanya muropa rekudzidza kweri. It doesn't matter. But ndinotenda iri ropa riri kuintrodusa masikatana rikamhara musisitimu yako, sugar diabetes inotsvaga way out. Kana iro ropa raJesu rikamhara muropa renyu amai, ndiri kukutaurirai zvakanaka. AIDS inotsvaga pekubuda napo, ndairi ropa iri irresistible. Kana zvirwere zvinorisiva, kana madhimoni anorisiva. Kunyangwe mutumwa akatuma kuzouraya veIjipita akaziva kuti maiswa ropa apabatwa
Satani ngaziziwe. Pauli vakaiswawo paiwewe. Pauli vakaiswawo paiwewe. Pauli vakaiswawo paiwewe. In the name of Jesus. Anzi uyo anotya nyama yangu nekunwa ropa rangu, ini ndichagara maari, iye achigara mandiri. Ndinoreva kuti hausiwe unorarama iwewe, but ndi Jesu anorarama. Hausiriwe ucharwara iwewe, but ndi Jesu ucharwara. Ndinotenda kuti Jesu Kristu kana agara pamusoro pangu, ndinorarama, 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 handife. Paulo unoziva kuti ropa rangu raita infection. Vanoti ndakaiswa munzwa mumuviri wangu, ndikakumbira Jehovha kuti ndibvisire izvi. But Jehovha unoziva akatodaanza kubva kuna Jehovha kuti Jehovha wataure pamusoro pezvinhu zvaamuropa rake, marwadzo aamuropa yake. Akataura kuna Jehovha, ndaakaziva kuti iyi nyaya idisorder yakuitika muupenyu hwangu. Kune vanoti vakarwara shuga yangu, vakarwara BP yangu, vakarwara asima yangu. Ndiri kuda kutenda nehasha iyi anoti this is disorder munhu wamai. Ndiri kuda order nhasi, ndiri kuda order neropa raJesu. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Ndikamutaurira inini pandakamira mana ndaiva neasima. Ndairwara kokana uziva kunonzi kurwara ndairwara. Kuna Mwari. Kana auya so unoita musiwo kwakanodzirasa. Vamwe vese vakaita marombe wakapfuma, vakamufungidzira kuti wakaromba. Vatika ari mandiri hasi murombo, mupfumi ari mandiri hasi murwere. Kumbaona vangu havafaniri kurwara nezvinorwara nedzidza. Ndadzidza randakatenda nderaJesu. Dzidza randakatenda rine ropa rakasiyana neropa ramukoma wangu. Ndaini ndinotenda Jesu weNazareta. Ropa rinomhanya mandiri iropa raJesu weNazareta. Amumhanye ropa remhuka, amumhanye ropa rezvikwambo, amumhanye nyora, munomhanya ropa raJesu Kristu. Hallelujah. Hallelujah. Amatsimbi kwandokubira mukire musoro mutiridziro keyboard. Glory be to God. This is a very short. It's so powerful. Kana ukasandudzwa kuti zviri powerful. But my spirit is witnessing with me that I'm speaking sense here. Vayangu nokuburirana nemi. Just they overcome by the blood of Jesus Christ and the word of their testimony. Vakakunda neropa raJesu Kristu. Nemazwi ekupupura kwawo. Tinokunda neropa raJesu. Iwe haukunde wega, unokunda neropa. Glory be to God. Ndakandifara zvakanaka. A priest. Ndandavasiya ikavunangubati bati. A priest, Bible ini manzwisisira akakaita zvinonzi mupriest ita musvitsanisi pakati pemunhu naMwari. Neumwe mutauro zvinonzi is an intermediator between man and God. So vanhu vaiti kana vakuenda ikoko vanonopa kumuprista kuti munotodzerawo Mwari kuti vanhu vobva vasvika ikoko. But ndiri kufara masikati ano. Jesu ari kuti neropa rake he made you and I the priests of God. Ndinoti paimirwa nevaimbomira ndakunomira ndega, handichadi anondimiririra. Ndakuenda kunosvitsa nyaya yangu ndega, handichadi anotaura, ndakunozvitaurira ndega. Tinouya nemasoko kune kuti Baba vakatida zvikuru. I
wakamira ipapo akona kugara pasi kuchafiwa ine kuchararwa nyaya dzakugara idzi tichadzisiya idzi kune kuda kutoendwa masikatana. Ngandikutipire chokwadi pane panoibva nemuimbi yeyo kuti uchiramba Jesu Kristu uponesiwe nerudo rwake zvake rwakadayo ungazopona sei musi mukuru uyo musi wachatopa vanhu wake. Ukaramba this truth uchazopona ne. Glory be to God. Glory be to God. Ndinotenda inini kuti masoko aJesu Kristu anogara nemusingaperi. Hallelujah, hallelujah. Vane ropa raJesu havazofi vati vanorarama nemusingaperi. Jesu ari mavari. Jesu ari mavari. Jesu ari mavari. Teerera anotaura kuti Jesu ari kuti uyo anodya nyama yangu nekunwa ropa rangu achava neupenyu maari. Achava neupenyu maari. Ndandikutarisa zvakanaka kuti ukatarisa kuti Peter after holy communion Peter mukoma Peter vagamuchira holy communion ndokubva Jesu waiswa ropa mavari, ndokubva waiswa nyama mavari yaJesu Kristu. But Peter anoramba aine zvemuropa zvekuti ndifishari, anodzokera zvekunoraura ndazvekuraura zviri muropa rake. Ndinofara Jesu kuti anoti alright, mweya washe unofanira kuburuka pamusoro penyu. The reason why to activate the blood of Jesus Christ in you, kuti ritange kufunctiona, utange kurarama sahihi, utange kutaura sahihi, zvinotangwa by the power of the Holy Spirit. When it comes upon you, now you behave like him, you talk like him, you walk by him, because the Bible says it is the fruit of the Holy Spirit. Hallelujah. Look, Jesu ukatarisa yangu kutaura zvinonzi pamarambo anga akaoma pa 37 yaEzekiel anoti profita kuti mapfupa ngawo rimwe nerimwe pane ravo, ndokubva adzokera pane ravo. Zvikati profita nyama ivepo, ndokubva profita nyama ivepo. But ndine kutenda kwangu kwandinako kokuti paakaprofita ropa rakanga ririmo but ranga rakagwamba. The blood was not active because there was not the spirit of life. So pari kuzotaura now uchifemera mweya pamusoro pacho ndopakuya the spirit of life. Now ropa riya rakutanga kuchiactivetwa, zviya zvakutanga kufema, ndapaiswa the spirit on it. Hallelujah. Look, Bible inoti tisati tagamuchira Jesu, we were dead. We were what? Dead. Kunyama taifamba patakataka takafa. But chiri chakutiraramisa takuraramiswa neropa raKristu pamwechete nemweya wake. Takurarama. Glory be to God. Ndoda kuti nguva ino iyi pandoda kuti mine nguva yakunamata. Unazo zvawakainherita kumadzibaba ako, unazo zvawakainherita kumadzikoma ako, une zvaunotoziva zvekudzidza kwedu zviriko, zvaunoziva kuti kudzidza kwedu izvi zvagara zvinoitika izvi zvitori muropa redu izvi. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Kwezera Jesu maoko wevhaiwa umbotaura Jesu kuti aye ndazvinzwa ini ndine ropa raJesu mandiri, ndine ropa raJesu mandiri, ndine ropa riri kumhanya mandiri, ndine ropa raJesu Kristu. Victoria Falls one year, some years back, ndichiparidza pana mai vanga varipo vanga vane time vachirwara neasthma. Then I asked the question, what is happening to you? Zvikanzi munhu waMwari zvinhu zvikumba kwedu zvitoriko, tatozvishaira kuti tinorwara nacho. Ndikati munotenda kuropa raKristu here? Zvikanzi ndinotenda kuropa raKristu. Ndikati ndoda kuti kuri kunamatire, endai munorarama neropa raKristu kuti nematablets. Vakadzokera kubaba ndinoti ndinotora samapilisi.
Ndakadzokera iko komunoteswa zvinhu zvamaisiitwa munoitwa. Muone kuti ichikwenzista. Glory be to God. Iri kukutaurira a living testimony. Yekuti even if you call there, vanokutaura these things happened here. And vakatestify kuti uyu ndiye Mwari. Ndiri kuda mumwe munhu vasikatana. Beiti unorwara nemaziso. Beiti unorwara nemwoyo. Zviri kudzinza kwenyu here, zviri kufemini kwenyu here. Ndoda kuti utende kuna Jesu Kristu vasikatana. Neropa rake rayerera izvezvizvi. Neropa rake randichasasa pamusoro peupenyu hwake. Utende kuti Jesu Kristu neropa renyu zvamuzvinoita. Neropa renyu vana vangu vanoitirwa zvakanaka. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Glory be. Ndine urombo nevakagara vachiri kugona kusimuka kuzvimirira wega. They just sit down and they relax. Haisi nguva yekurelaxa. Zvipe kuna Mwari. Give yourself to God. Kuti Mwari itai zvakunoda neupenyu hwako. Toda kuti svike nguva yatinonamata. Panoda kuti tiimbe this song. Ropa raJesu harive nesimba. This blood will never lose power. This blood will never lose power. Ropa remhuka rakatadza nyaya. Bhaibheri soko raMwari rinoti vairamba vachitongopira zvipiriso izvo zvavana kutongomira. Now and again vachitopirisa. But Jesu Kristu paakauya, he paid it once and for all. Hakuna repetition yakaitwa. Jesus did it once and for all. Ropa raJesu hariperi. Ropa raJesu hariperi. Ropa raJesu
appreciate your presence. Our blood belongs to the devil. But by the blood of Jesus, you cleansed me. You made me a kingdom. You established me, God. You established me, Father. You changed my identity. Kuvamu ulaswa. Kristo mukulopafazwa. Kuvamu kutulwa. Kwenda mukusimuziwa. Kuvamu ulwele. Kwenda mukusimba. In the name of Jesus. In your family, it's almost what you relate in our family. Chakaka matete. Sifuza mahoko wako mawili pauli papo. If there is a sickness you almost in our family, chiwere chatora man wakati wande. Chiwere chichakara kwembo ya kaleba. Even you maybe are suffering with that sickness, but I just want to speak the blood of Jesus. Every bondage yakaplantwa in your blood. Today mama wakaiswa mishonga vachizvarwa pavakachekwa gufu, someone planted something in your blood. I don't care. Christ is here. The deliverer is here. The deliverer is here. The healer is here. Let his blood fall upon you. Let his blood fall upon you. Right now in the name of Jesus. I release the blood of Jesus upon your life. I release the blood of Jesus. The blood that will never lose power in your life. Be healed. Be delivered by the blood of the Lamb. By the blood of the Lamb. By the blood of the Lamb. The Bible says he set us free by the blood of Jesus Christ. You are free by the blood of Jesus. You are free by the blood of Jesus. Father God, we thank you in the name of Jesus Christ. Nekurapa vana venyu. Nekudzinga makesi akaiswa neropa. Muzita nemuropa raJesu. Tinokutenda imwe yamutsvene for the total deliverance, for the total healing by the blood of Jesus Christ. We thank you, God. Tinotaura ropa raJesu patinoenda kumabasa. Tinotaura the blood of Jesus patinoenda kuchikoro. Tinotaura the blood of Jesus patinoasociata nehama dzedu. We speak the blood of Jesus in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. The church say amen. You are alive in Jesus Christ. By the blood of Jesus Christ, we thank you. In Jesus' name we pray. Amen.